Yebo asingeneni ku hot topic yethu yanamhlanje. Hi 326 Express. I am a guy, a newlywed, tani 4 months nimkadzi wangu. Unfortunately, early this month sekuru wangu wakashaya. Asiwe dare drama rakaitika ipapo. Zvakaoma. Anyway, the funeral proceedings were going okay. And my in-laws stay in the same area yegara sekuru na gogo, which is how I met my wife. So shoko rakafamba kuti sekuru had passed on. So my mother-in-law came kuzobata maoko. Vakati vapedza kubata maoko, she went kunotaura nemwana wavo. Hanzi aicheka maveg at the time. Then amai vangu vakasvika vachirovera dish remaveg pasi vachiti mukadzi wangu aisagona kucheka maveg acho. Hanzi vanga vasina kuona kuti my mother-in-law was next to her. So my mother-in-law saw this, reacted, and confronted my mom. And Hansi, that's how they started fighting. Hansi, amai vangu vakatora huni yaipisa. Vakapisa vamwene vangu kumsana. And she got bent zvekutoendeswa kuchipatara. Ukuo, amai vangu was confronted. Ndakasvika vanhu vakavaunganira. And she collapsed. And after that, we took her to hospital. Zvikanzi her BP was too high and she needed to be monitored. And she has been admitted in hospital ever since. Now dambudziko randaita, my wife was taken by her family akanzi hausi kudzokera ikoko. My brothers ake came to take her clothes. I spoke to her on the phone and she says kuti her mom is saying my mom should apologize to her mother and then we can start talking. As in, my mother is in hospital at the moment. I presented the case kuna sekuru, my mother's brother. Vakati atidi kuzvinzwa izvozvo. It will not happen at all. Naivedari, Doita say, how do I get my wife back and restore peace between the two families? Hiyo hot topic yetu yanamhlanje. Yeah. First of all, I'd like to congratulate Minister Kirsty Coventry. She has been elected as the 10th president of the International Olympic Committee at the 144th IOC session in Costa. So it's amazing. It's amazing. I just couldn't wait. I had to share it, guys. So shout out to Zimbabwe. Now back to our hot toto. Two mother-in-laws fighting. And yeah. Ava vakatsva kumusana, ava vari muchipatara neBP. Hapana kuda kucompromise. Ava vari kuti ava ngavatiti sorry. Ava vari muchipatara sekuru hanzvadzi yaamai iri kuti hazitomboda kuzvinzwa. Ava vakauya vakatora hembe dzemunhu. Yeah, what to do? How does he get his wife back? It's so messy. It's too messy. Zvekuti imagine marriage in 4 months. Marriage in 4 months. And it's not even them. I mean, for them, I'm sure it's their honeymoon phase where they are enjoying each other, being married 4 months. They had no problem whatsoever. Exactly, but the problem is their mothers now. However, I will point out that I do see an issue with the mother-in-law in the sense that the way that she treated Murora, Krovera, Dishrima, Veji, Pasi, and maybe her conduct around her provoked something. Yeah. But I guess it's not a blame game. We're trying to find a solution here. Hi, you're live on Star FM. It's a bad connection. Hi, you are live on Star FM. Hi, how are you girls? Good, thank you. Good. Okay. Issue in the one aspect maybe in missing information. Okay. In a vegetarian. Amen. I think there is something chirikusere. Okay. It's either vamwene murora vanga vasingagara vasingamudi. Because drama ratazonzwa razoitika iri over issue yekutadza kucheka mavheji. Honestly speaking, I
don't think kuti ndizvo zvega. Unfortunately, uyu muchinda uyu mukadzi akaenda. Ndizvo. Atori kumba kwavo. Saka iye zvaari kufanira kuita muchinda uyu kuudza mukadzi wake kuti kana iwe uri kuda nezvangu dzoka. Kana usingadi chibva wagara ikoko. In other words, imba yagara pasina. Tinotenda. Yeah, anzi nyaya inotangira apa. There is more to this story. Zvivindi zvekuti zvekukika dishi remaveji vanga vazwana kupi. Yeah, how do we rectify this? Hi, you're live on Star FM. Yes, Donna, seriously. Bosha, what's your contribution? Tinotenda, honorable Ashita. And ndikona kuti the easiest way dai ndiri nekusova nyaya iyi ndaibva ndatongosiyana nazvo zvemarriage actually yatoattended zvakashata panorohwana neamweni nyaya dzinozonetsa kudzigadzidza dziri so complex dzakakurisa and hadzipere unongozva nhaudzana naamai hadzipere unyange ukakumbira ruregero unyange mukaripa but nori kumberi dzinogona kuzongomuka futi ende dzinokuaffecta mumarriage yenyu. So the best way dai ndiri ndaingokwita kungosiyana nazvo ndosata fresh. Okay, thank you so much. Anzi Donna, I beg to differ though. Yeah. I beg to differ. I don't think that would be the case really, but I also feel like the one thing that also this girl Arkumba arikushaya kuudza mukomana wake murume wake is kuti defend me, stand up for me, because your mom has been mistreating me. And the way that he writes, it's like he doesn't see it. He doesn't see it as if it's wrong. And I'm sure there's certain things that this guy has witnessed that the mom has done to this girl, but he just feels like turns a blind eye. Yeah, that's how it seems. Anzai, the same scenario, Donna. Unangori pakati ukuri mwana ukuri mkwasha. I managed the situation. Ambuya vakatuma anatete kunokumbira amai vangu ruregerero. So ambuya vakatuma anatete kunokumbira amai vangu ruregero. Amai vakati vavaregerera asi kutaura chokwadi relationship haidzoke paya imbove. So the truth is zvaputsika apa. Okay. Hi, you're live on Star FM. Hi, Donna. Hi, Saki. Hi. What's your contribution? First of all, I'd like to say, relationship apachina guys vanhu vachidanana and chero akasiyana nemudzimai uyu mai vake ndzimai vake vachada ari futi to the next wife Ari kuuya. achauya vacho vachangomudaro mukadzi uyu aringodawo kuti her husband angoita stand up for her. Uyu ngaatiratidzawo uyu kuti ari kuona kuti zvakaitika zvakashata otsvakawo vamwe sekuru vari reshinawo vaende vanoaprocha or maybe kutaura nemunyai wavo akaita intermediate pavakaroorwa anotaura ne the other family, because you can't take lightly kuti kwanzi uyu kuti mai vake vakapisa severe guys nyaya irilaitike iyoyo yekuti kuti wakapisa mai vangu asi ndokuda saka ndakudzoka asingadaro zvekaizvi. I understand. Thank you so much. And it's just messed up. And someone says, I think I stumbled. Yeah, I stumbled. Nyaya na mai tu vakarwaka. Nyaya mai ava mai ve murume uyatinyorera. Yes. The mother-in-law. Because she has a problem. She has a problem. Because nai mai ava vanga va story po. You reckon mai vangu asingatoziva kuti mai ava ripo kama. Yes. Bavaita izvo achifunga kuti vari kuitira musikana ushu. Mai vake. So mai ava ndo vane dambudziko. So if we're going to do anything, she must be the one to apologize. That's very true. Anzi momzi yako ndo ine problem sha. Kuita utsinyo kumurora, that's practically mwana wako ka. Vavagara vasingamude. And vane, or maybe vane wawa vaigida kuti mwana wawa arore. Vatori, okay. Okay, we can't then read some of the messages. Make sure that it's still radio friendly. Courtesy of Hamilton Insurance, #reliable, honest insurance.